is Bombshow. My name is Bombshow. Nyaya nayo musha maletest musha zvirikupisa nyaya nayo so ndinenge kumhanya asi lopedza chi time yenyu mafanzi because time yenyu yakakosha da kuti muone nyaya yandauya nayo. Nyaya yandauya nayo ndeyaledi Squanda. Mapictures ndirori achiri kumanejwa naDJ Sparks nepaari kuzvimanejawo ega menga kana hapana ari kumumanejawo zvaizvezvi but vamwe vari kuita mafanzi mazhinji nyaya yaita kuti ndoyena ndeyekuti mafanzi akukomplena nepicture iro aonda zvekudai. So guys takaipa because munhu wese anoziva Lady Squanda masimbiro anga akaita but izvezvizvi vamwe vari kuti mutoriro vari kuti madrugs ari kuabvisa madrugs tumbwa hanzi turiko ende tunonoda kuondesa but vamwewo vari kutaura kuti zvinhu zvakaoma munyika maybe ari kutadza kuisa food patable inokwana saka ari kustruggle then vamwe vari kuti musikana ngaende kuchipatara saka don't forget to subscribe and tell us what do you think. Sikada kupedza nguva yenyu. Thanks for watching. My name is Bombshow. Much salute. Kune vari kupa support. Our channel is growing each and every day. Thank you.